mbiri ndeyababa hapana chaiparadza kirebi Joshua uya titambe ngoma mbiri ndeyababa hakuna chaiparadza kirebi Joshua uya titambe ngoma mbiri ndeyababa havana chaiparadza kirebi Joshua uya titambe ngoma. Amen. We continue with our Dendemaro sermons. Vapenyu vanoda kuti vazive kuti Dendemaro reZimbabwe rine nhoroondo yakamira sei. Queen Elizabeth avaka dendemaro rake muNottingham paDonington Farm yatinoti Pink House. Akanga abudirira kuburikidza nezvipotera zvake vauyi varungu kubvisa nyakasikana mudendemaro reZimbabwe kwakare kumazowe uko, kuburikidza nekudambura mbuya nehanda musoro ndokubva vatakurwa kuendwa navo kuBritain sechiratidzo chekuti Zimbabwe haisisina dendemaro. Unosutswa dendemaro ndiye ane musoro mbuya nehanda ugere kukakare kuBuckingham Palace muMuseum. Akanga abudirira zvakare Queen of England kuburikidza nezvipotera zvake zvakare kudambura musoro the physical faculty of our dendemaro wakanga uri panhama sekuru wedu Chingaira kureva kuti the physical faculty in trying to redeem back the physical faculty mushure mekunga mitumbi mitatu yatama kubva Britain. Queen akazotuma nhume dzake kuzoronda kuti mitumbi mitatu iyoyi ichitama kubva Britain kuZimbabwe yambova pane mitumbi mitatu ipi. Ndopa vakasvika kuwana the physical faculty iri muna Chief Chingaira, the spiritual faculty iri muna Nyakasikana kumazowe, the mental faculty iri mushe hwashe Mashaya Mombe Chinengundu. Ndokubva waassassinatwa misoro ndokubva yaenda kuBritain. Kureva kuti kubva ipapo kusvika nhasi uno muZimbabwe hatina dendemaro nokuti hatina unosutswamo. Kureva tikufanira kuti tirepatriate musoro wedendemaro in respect of spiritual faculty musoro wambuya nehanda, musoro wedendemaro in respect of physical faculty musoro wasekuru Chingaira, musoro the mental faculty yedendemaro musoro wasekuru Mashaya Mombe. Zvamira zvakadaro hazvina kudzivisa miteuro yakaitwa naana baba Micho vazvitsaura vakanotanda botso makare muchiweshe umo. Ndo makanga makavanzarikwa zvitata zvedu zvitatu nemakombwe. Saka zvakamira saizvozvo ana baba Micho waita muteuro wapedza nyika yedu yeZimbabwe kuburikidza nemuteuro the mental faculty, muteuro the spiritual faculty necombat the physical faculty in respect of patriotic front. 1980 tawana independence yedu. Tichiuya neindependence yedu takasvika munyika dendemaro hamuna. Anosutswa dendemaro ndiye ane musoro uri kuBritain sambuya nehanda. Muchengeri in respect of physical faculty Chief Chingaira Makoni musoro uri zvakare kuBritain. Mental faculty sekuru
mashaya mombe musoro rezvakare kuBritain. Saka ndo pakabva panzi ipo naizwi mudzimu unoera, tsvagai makumbi wedendemaro, kuti musutswi zvaakabviswa musoro ukatakurwa, tsvagai makumbi. Ndo pakabva pawanikwa Gambiza. Gambiza awanikwa samakumbi mabasa ekuti Gambiza achinokumikidze nyika kwakare pari kuvhute rwenyika kuMidlands uku. Zvakabva zvafrustratwa nekuti wakanga vachironda vakaronda vakaona kuti Zimbabwe senyika ikakumikidzwa pari kuvhute rwenyika yakutonamata kai. Ndo pakabva patanga kupiwa peer pressure kuvana vedu asati vadzidziswa yatinoti ideology, cardinal ideology, political ideology ne-traditional ideology as integrated. Zvese zvakabva zvafrustratwa because Britain yakabva yaita disown its cardinal obligations. Ndo pamakaona mhere dzeZimbabwe nemhere Britain zvichikandirana mashoko. Asi advantage yatiinayo ndeyekuti rushanga rweEngland nerushanga rweMashonaland hapana maaltercations. Vana ndo vakarwa, nyika Britain, nyika Zimbabwe. Saka arbitration yedu tinenge taakutakurana nechiremba chemweya. Tine mitumbi mitatu yedu yakakwana inoenda kunonegotiate final independence inenge yatinoti triune independence, matendemaro matatu. Dendemaro redu rekutanga in respect of our physical faculty, kureva kuti kurepatriate musoro wasekuru Chingaira. Dendemaro redu rechipiri in respect of mental faculty, kurepatriate musoro wasekuru Chinengundu. Then the spiritual faculty, kurepatriate musoro wa Mbuyanehanda. Zvese zvichiitwa tichitungamidza makumbi wachihera anonzi Gambiza. Kureva kuti tine nhau zvino yekuye mukunga tafunda zvakaita Zimbabwe senyika yemweya, zvakaita Zimbabwe senyika yengoni, zvakaita Zimbabwe senyika yevanhu in respect of physical, spiritual and mental faculty. Tinenge taakuenda tungamidza zvino makumbi wedu kunotandara neEngland, taakunegotiate for our dendemaro spiritual and mental. The physical dendemaro ndo yatinoti independence yatakawana from Britain. Saka tawana independence yedu from Britain, takufana kunegotiate independence yedu from England in respect of dendemaro, neindependence yedu from Canterbury in respect of dendemaro. England tataura chiti that's our mental faculty. Canterbury, that's our spiritual faculty. Then Britain is the physical faculty. Kureva kuti mitumbi mitatu iyoyi ndo yakasundaidza John Wesley kuti atamise mitumbi mitatu iuye muAfrica and eventually muZimbabwe. MuZimbabwe tisati tachingura mitumbi mitatu iyoyi kuti tiende tinoise paGreat Zimbabwe, yakabva yachingurwa tatorerwa dendemaro, the physical dendemaro, dendemaro of the physical faculty, dendemaro of the mental faculty. Ndokubva tapiwa dhami yedendemaro of the physical faculty yatinoti independence of 1980. Kureva kuti kune basa yekuti mukunga tatandara sezvatiri kufanira kuita after the commissioning of our triune dendemaro of our triune testimonial faculties, dendemaro the physical faculty tataura chiti inowanikwa kuda kwashe, the spiritual faculty kwaboka and the mental faculty shiri yedenga. After integrating matendemaro iyaya pari kuvhutirwe nyika, panova ndo pakasungirirwa nyika kuti nyika inokumikidzwa nokutaura kuvana vatinoti members of parliament and cabinet, ndo vanogamuchira nyika. State inogamuchirwawo nesenate.
saka kutsanangura kwatakaita. Saka zvakamira sokudaro, ndakufanira kumhanyidzana nekuti Murambwe zvaakachingura ndaza dzese ndokubva apuhwa muraraungu, chimurenga political rainbow, ending dispensation of the order of Gabriel in Baba Robert Gabriel Mugabe, nekutanga new dispensation of the order of Melchizedek inotungamidza Murambwe, His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. Wakufanira kukomishina zvino kuti hatigoni kunoperekedza kunokumikidza ndaza kumuzinda kumasvingo nekuti kunogadzwa muno Mutapa tisati tataura nhau yedendemaro pamutumbi mutatu. Dendemaro for our physical faculty, dendemaro for our spiritual faculty, dendemaro for our mental faculty. Sekutsanangura kwatakaita kuti nzvimbo dzekuungana kuti tinzwe mudzimu unoera nemuprofita wedendemaro ndodzi dzatakataura kuda kwashe chiri yedenga neboka auction floor. Saka ndo nhau dziri kufanira kumhanyidzanwa nadzo nevana veZimbabwe musizeni iyoyi yamikairi, nokuti Murambwe akapuhwa 1 week yekuchingura ndaza, akatodzichingura dzese kubva kundaza kwaMarange, ndaza kwaBaba Mwazha, ndaza kuMasowe kwaBaba Wimbo, ndaza yemakristo kwaBaba Mutende, nendaza yevaremba muWaterfalls. Ndaza dzese idzi Murambwe atopedza basa. Chasara mai ndechekuti musizeni yamikairi iyi tinge isusu tangu kuziva kuti how are we going to repatriate Sekuru Chinengundu, Sekuru Chingaira naMbuya Nehanda to constitute our chamber circuit. Tine machamber circuits mairi, chamber circuit yeQueen yatinoti Queen's chamber yeMashonaland neKing's chamber Matembereland. Zvese izvi zvinobatanidzwa yatinoti Murenga priesthood chamber inowanikwa pakare pakati pevaremba masvingo Great Zimbabwe, kunova ndokune muremba mukuru unogadza muno Mutapa wanhasi, Mukwati wanhasi nemachinda Jinda, Queen's chamber, Jinda, King's chamber, ndo mamiriro azvinenge zvakaita. Saka ndo basa rokufanira kuti riitwe mukuritaura kwatiri kuita uku, nokuti chakashamisa kwanyamweda kutaura. Saka kutaura kunofanira kuti zvakwakaparura dare kunofanira kudzoka kuchirikombera. Tobva tauziva kuti zvemiteuro, fixing our physical faculty, miteuro fixing our mental faculty, miteuro fixing our spiritual faculty tapedza. Tobva tatanga nhau yekunamata, nokuti mushure mekuchingurwa kwaana baba wakabva the physical combat, wakabva kuchimurenga, nekuchingurwa kwaana baba wakabva kurushanga of the mental faculty, naana baba wakabva kuMasowe for the spiritual faculty, vachichingurwa nezvipotera vanorongedzwa muzuva reSaturday rinouya nedendemaro, kuitira kuti mukunga nhau dzese dzemiteuro idzi dzapupurwa kuti dzapera, zvipotera zvinobva zvatanga kusheedzera munamato kwete muteuro. Muteuro wekutanga, munamato wekutanga unosheedzerwa zuva rekutanga revhiki, musi weSunday, munamato werubhabhatidzo. Vanhu vokokorodzwa wese wonobhabhatidzwa, wobarwa patsva, just like tabviswa muOld Testament takupinzwa muNew Testament through baptism, then eventually baptism yeruombeko takuvandudzwa muNew Testament, tichibviswa pakutenda torongedzwa pamabasa panova ndo pana Kristo, esetabhenakari pakati pedu inonzi Emmanuel. Ndo mamiriro akaita nhau yedu yandati ndipfekere zvakare pakati penzeve dzenyu. Zvakanaka Jeremiah, takuteta Daniel, Elijah, stay. Tinengoma, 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 tinengoma kupedzisa, tinengoma, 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 ingoma kupedzisa.